Kuti hanzi kune demonstrations anonzi angangoitwa hanzi kupera kwemwedzi unowu. Ndoda kuti ndikuudze panapa kuti hakuna zvinhu zvakadaro. Kana zviriko takagadzirira kuti tidhile nazvo, nokuti hakuna zvinhu zvakadaro. Patiri kufamba pese vanhu vanongova vesocial media vari kutaura vari kunze kwenyika. Munomu hatitombowana vanotaura nezvaizvozvo izvo. Chatoziva ndechekuti leadership yedu kumusoro uku yakabatana. Hatisati taona kuti Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kanakari Tanga Ukapanino channel, please don't forget to subscribe. Kanachukwa Karoka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasimure Zimbabwe Takigiranya Buditswa, the director of CIO va Matuke, Valav Mo Matuke. Our Buddha, Pastora Pamsoro, pe a protest kurongwa ni a faction ya Geza, Team Geza, Irgunzi. Irikuda kuitwa mswa 31 March nofunga takaona Comrade Nyoka Mabunu yarikuzviti is an ally ya vageza akabuda chara iye achiti pane protest da kuitwa mswa 31 March, as this protest it meant kubisa President Emmerson Mnangagwa is the president of Zimbabwe. Zimbabwe zinomira musha the Central Intelligence Organization yabuda ichipa a statement on this. Vachara vachiti aiwa hakuna zvinhu zvakadaro zvichazoitika hanzi aiwa kunyepa, hakuna protest ichaitwa muZimbabwe. There is an audio yatakuvigira yataura kuti muzonzwa Valav Mo Matuke vachitaura pamusoro penhau iyoyi hanzi aiwa nyaya dziri kupushwa nevanhu vari kudiaspora hanzi maZimbabweans ari happy. Ndofunga a political activist Majara Jairus tabuda achitaurawo zvakare pamusoro penyaya iyi. Akabuda achitaura yachiti Central Intelligence Organization CIO has said that people in Zimbabwe are happy with Mnangagwa's rule, and that is Zimbabweans living abroad who contributed remittances which reached 1.9 billion in 2024 who are making noise about protests with little impact. Abuditsa this post by X yake along with a statement yakanyorwa yakanzi a recent survey conducted by the Zimbabwe Central Intelligence Unit has revealed that despite online threats from the diaspora community, there are no credible plans for protests or demonstrations in Zimbabwe linked to the so-called 31 March movement. Valav Mo Matuke, the current Minister of State for Provincial Affairs in the Office of President and Cabinet of Zimbabwe and the Member of Parliament, says the findings come amid increased social media activities from Zimbabweans abroad, some of whom have been calling for mass action against the government. However, the intelligence report indicates that while there is online agitation, there is no evidence of organized protests on the ground within the country. Government sources suggest that security agencies are closely monitoring online discussions but have not detected any significant mobilization efforts within Zimbabwe. Officials have dismissed diaspora-driven calls for demonstrations as lacking local traction. Over the years, Zimbabwean authorities have often accused opposition-linked diaspora groups of fueling unrest through social media. With little impact on actual political developments within the country, the government maintains that it remains committed to ensuring peace and stability. Meanwhile, civic society organizations have urged authorities to respect citizens' right to peaceful protest while also calling for dialogue between government and disaffected Zimbabweans at home and abroad. Domabuditsiro wakati nyaya iyi muri Zimbabwe singazive kuti munoiona sei nyaya iyi kutaura kwatiri kuita zviri kunzi ma security apparatus munyika muZimbabwe hanzi vaiswa pastandby and they are on high alert muri Zimbabwe nenyaya yeprotest iyoyi. Ndofunga the Children of Zimbabwe War Veterans Association vakabuda vachitaura vachiti security apparatus in the country are tightening up security in the country amid 31 March protests. Activists have been campaigning for mass protests for the past 3 months. All security sectors are very alert and police have since cancelled all leaves and time off until further notice. Vakabudisa nyaya along with a letter yakanyorwa in support unit group yeZRP yakanzi repeated year under is Corporal Ops Radio 1925 dated 14/03/2025. I quote,
addresses are being advised that all vacation leaves, CMM, occasional leaves, and times offs have been suspended with immediate effect until further notice. Stop all officers and members who are currently on leave or time off are to report for duty not later than 17/03/2025 without fail, and quote, stop addresses to acknowledge receipt of this signal by 1000 hours on 15/03/2025. Stop. The Shinzi I've supporting it yagadzirira kuti mwangoti any protest vange vari ready. Tisingazivi kuti munoona sei nyaya iyi, tiudziwe zvamunofunga mucomment section. Pari zvino takusiya muchinzwa vamatuki vachitaura pamusoro penyaya iyoyi. Muhamadza zvamunofunga mucomment section. Kuti hanzi kune mademonstrations anonzi angangoitwa hanzi kupera kwemwedzi unowu. Ndoda kuti ndikuudze panapa kuti hakuna zvinhu zvakadaro. Kana zviriko takagadzirira kuti tidhile nazvo, nokuti hakuna zvinhu zvakadaro. Patiri kufamba pese vanhu vanongova vesocial media vari kutaura vari kunze kwenyika. Muno hatitombowana vanotaura nezvaizvozvo izvo. Chatoziva ndechekuti leadership yedu kumusoro uku yakabatana. Hatisati taona kuti avo zvinova kumukirana pachavo. Ezvinova kumukirana pachavo vakanga vari kuvhiki forosi, kuvhiki yapfuura, mavhiki maviri apfuura ikoko, vakuzoiserana muchetura ikoko. Kazembe ari kurwara, ari kuita zvake basa asi ari kurwara, akuita weti neshubhu izvezvi, nezera rake riye aite weti neshubhu. But iwe opa kusvika rini iwe uchiuraya vanhu? Wakabvira kuuraya vanhu kare kare. Time yana tongogara waiuraya vanhu, iwewe uchiita chihura uchiuraya vanhu. Uchasastena kusvika rini uchingotumwa uchiuraya vanhu? Hapana chinhu chiri kuzombobva chakataurwa Mnangagwa. Mnangagwa akataurwa chinhu nhasi nemunhu. Munhu wacho anga achirehwa iye achiuya mangwana anenge achimudza. Kana kuti kwakukura here, kana kuti kutsvaga dzvene, kana kuti ndo strategy yake. Unombwa zvishaya kuti chii. Hapana chinhu chinotaurwa Mnangagwa chisingaudzwe. Ukamutaura Mnangagwa kuti ninga akaipa maningi ari kudai, achingobva ipapo anobva svika achimudza ipapo. Kana kwakukura, kana kuti ndo munyato wake kuti vanhu vese vave loyal kwaari, zvakaoma zvikuru. Iwe wakazitaura kurwa neEya Zimbabwe, iwe Kazembe uchibva kuvhiki forosi warwara, ezvino uri kuita weti neshubhu, zera rako iri uite weti neshubhu. Zvinonyadzisa zvikuru ende nyika zvinoratidza kuti inenge iri mumaoko evanhu vasirivo. Unhu wakadaro unoitwa nemakomrades aya agara ari muportfolios anonyadzisa zvikuru. Anoratidza kuti vanhu vanenge vasina zvinangwa zvokuti vanhu vari kutsvaga maposition, ndinofanira kuenda pakati. Kuona munhu wakusvika kuisira mumwe muchetura, iwe haikona Kazembe ungochinwa maningi mastraight ako kwakari kuchinwa zvibhotoro. Wakandora muchetura kai, ukamhanya kuchipatara, ukatora ukaenda kuchipatara, ukazitakurwa neEya Zimbabwe kudzoka kuHarare, uchirwara izvezvo uri kuita weti neshubhu manje. Zvinobatsirei? Iwowo akuzviti wakuda kuitawo defense minister manje. Mapandukirana pachenyi. Iwowo Kazembe wakuti uda kuitawo defense minister. Bosi wako akanga achitindira kudzinga Chiwenga, kana ndamudzinga ini ndava vice president. Iwewe Kazembe uchazenga uri zvakare, uchazenga uri ningi, uchazenga ndio uchatsiva ini. Zvaramba ka? Iwe Kazembe wakuda manje deputy, wakuda kuti ndiwe uite minister of defense. Unoza utungamiri ukashaya Mwari ka, unosemesa. Tsvagai Jesu mupenyu mufunge. Ndokuti musevhe mainterest enyika. Mombomira kusevha personal interest ese amuri kuita. Mapwapwa ese nemahumbwe ese amuri kuita ari kuzikanwa. And let it be clear kuti Chiwenga is going to be the next president, whether you like it or not. Manzwa rega ndikutaurire, ende kana mchikwanisa kuti opa munomupa manherane, ende munopa opa manherane mupe. Kana musati mara ende munopa opa manherane. Whether you like it or not. Andi manzwa,
Munangagwa 2030 achaionera pawachi zvakataura ningi zvakataura geza izvo ndozvindo. That is what is going to happen. Muchaurana mega zvamuri kuita zvoisarana muchetura izvo muchaurana mega. Nokuti munhu amuri kurwisana Mwari andimanzwa. You are not going to succeed. Opa uri muroyi wewe vanhu vangani wakauraya iwe. Nhasi uchiri kuda kuisira vana vadiki vakafanana nakazembe muchetura iwewe. Uri stupid yemunhu. That's why makaona kuti even mudzimu yapirwa mazitateguru edu yapira. Vaita zvimwe zvese mbira dzaridzwa. Zviyo zvakuyiwa doro ranwiwa. Unonzwa achiti ndipirei kuna Musikavanhu. Ndakupira kuna Musikavanhu. Kureva kuti Mwari ndiye muridzi wezvose. Musikavanhu ndiani? Ndiye Mwari mumwe chete. Kureva kuti Mwari akafanira kurumbidzwa mwaka nemazuva. But anyway, regai nditaure chimwe chinhu ichi. Pane murume uyo anonzi Nyakuedzwa. Akabuda achitaura mapwapwa, achitaura zvinhu zvokutyisidzira vana vekumaNicaland, achizviti ndiye chamangwiza kwazvo. Achizviti ma WhatsApp group ese anofana kuvharwa. Ndava iye ndiye ari in charge. Ndava iye uye anonzi Albert Nyakuedzwa uyu ndiye pisika wekumaNicaland. Inde haana kuvhoterwa akaita zvokukoputwa paposition iyoyo. Tanyara zvikuru tangoseka takati vanhu vakauya nemakoption ava kumusangano wai vachizoita zvinhu zvokuda kubva vasvika vachiita senge zvinonzi ndo vane mahwani maningi kupfuura vamwe. Unoiwoyo hauna kunaka. Vanhu nevatungamiri vanenge vari vemapati nemusangano teererai vanhu kuti vanoti kudii. Nyaya haisi yeZANU-PF. Muri kunzwa vamwe kuZANU-PF kwamada kulozera magroups iko vari kuti hatidika. Kune vamwe futi vasiri veZANU-PF vari kutoti hatidi kureva kuti murume uyu arambwa nevanhu vakawanda. Ukaona Nyakuedzwa akuuya pamberi pevanhu achityisidzira vanhu kuti magrupu emusangano mamwe ngaavharwe. Mucherechedzo kuti zvinhu zvikuita eMarson Mnangagwa hazvisi kudiwa nevanhu. Apo Nyakuedzwa ndimambara maningi ane mhosva yake. Tira kutoti mhosva iye inofana kumutsiridzwa. Akauraya muovheti akaparara. Handizvona. Akatouraya muovheti. Saka nyaya dzake tiri kudziziva. Tine nyaya dzakawanda dzake dzatotoziva. Akaramba mukadzi. Handizvona. Akaramba mukadzi wake chaiye akaroora anonzi Happiness Nyakuedzwa. Ane vana naDidymus Mutasa. Happiness house girl yaDidymus Mutasa. Akamupfimba kuitira kuti iye asvike padhuze naDidymus Mutasa. Muone kuti risk inotorwa nevamwe makomrades kuti ndinoda kupfimba girlfriend yaDidymus Mutasa kuti ndisvike padhuze naDidymus Mutasa kuti ndiwane power remusangano. Udofo huri very legendary unoitwa naNyakuedzwa uyu. Achiombererwa nevanhu nzi ndishefu. Haana kana direction. Ngaatiregere nyaya dzekutyisidzira vana mumaNicaland achitaura mapwapwa. Achitaura tsvina dzisina nebasa rese. Handimazvona. Haazi munhu ane maprinciple. Anotosvika pakutipana nemukadzi kuti enda unotorwa naningi kuti tipiwe mari. Handimazvona. Akatombosiya mukadzi handimazvona. Ati nyaya dzake dzatinadzo pano dzakawandisa stereki. But nyaya haisi yake. But kungoti vari pano. Endai mutaurire. Handimazvona. Endai mumudze kuti iwe tinogona kukufumura zviri very legendary. Hapana chatisingazivi. Handimazvona. Zvese zvokusikera achizotuma ningi Loveness Nyakuedzwa kusungisa amai ningi Nyamutanda uku haikotu achiti ndatorerwa murume ndine muchato naye akakirema 100,000 years. Tinazvo zvese hapana chatisingazive. But nyaya haisi yake. Hatidi kuramba achitaura nezvakuita functions aita mahwani hysteric. Ndai mutaurire Nyakuedzwa uri mwana mudiki. Nyika ndeyevanhu ende hauna mahwani awina wewe. Zvese zvokudzinga vanhu wakathreatena uchiti tira kuzodzinga vana vemusangano kumaNicaland. Vanhu vasiri kuda musangano weZANU-PF ari kuti havadi Mnangagwa kuti afire pachigaro. Nyika haisi yaMnangagwa shamwari. Uri kunzwa here Nyakuedzwa? Uri mwana mudiki stereki. Muye wovheta ukauraya 1 iyeyo ndiyeyo. Wanzwa?
tinokupedza pauri papa tombokuverenga kutongoti enirona ndakatongoririsa chiti vakomana kuti vakomana ndiye munobata munhu unoona bese paipa ndechimbotaura pame hazvireve kuti zvese zviri kuitika handisi kuzviona kazvi ezi ndakangoti vakomana vari mamutare ende mubate mukomana munoswera wabatwa sehuku pauri papa kwana ndichitaura nyaya dzako ndisiri kwauri mucherechedza kuti ndogona kupedza nemaminitsi handiwanzwa nyakwedza saka usatyisidzire vanhu mumanikaland meme handiwazvionaka hapana una kana ma1 usafunga kuti une ma1 hysteric nyaya yedu ndeyekuda kudzinga bhosi wako iwe Mnangagwa anofunga kuti ane ma1 hysteric handiwazvinzwisisa system yatoda kuti tione kuti taita make sure kuti taita do away nayo isystem inoshandiswa kanka mentality kari muZANU-PF so kekuti munhu akaramba kuti ina handidi zvakati anenge akutsvagirwa mosha achinzi iwe ukazoita zvakati iwe ukaita zvakati iwe ukazoita zvakati iwe ukaita zvakati system iyo hatide system iyo yakagadzirwa Mnangagwa ndiye akagadzira system iyo that's why maona kuti achiti masystem ese ari muZANU-PF ndindakagadzira kana pakaita chimwe ndinoudzwa the same system yaakagadzira ndo the same system yacho yakanga yakuda kutomuprosecute achinzi haikona payakatiza neupenyu wakakati ndakutiza ndakuenda kuSouth Africa achinzi wakauraya majonga anzi wakakanda majonga nepawindow akakanda majonga dhinire andi Mnangagwa but achasungwa rini Mnangagwa paipa akatiza paya ndaitopomerwa achinzi ane medha yevanhu vakawanda Mnangagwa akayambuka bhodha achitiza akabuda nemozambique achitiza achipomerwa mhosva dzake dzekuti akauraya nhingi akauraya nhingi tisi kutaura zvemageneral vamwe vanhu kavaitonzi akauraya 2070 payakatiza saka ndiri kuti kudii ndingotaura kuti ukanzwa ndichiti toda mareforms bebe taichitaura nenyaya yekuti nyika kana kuti judiciary ngaive iri judiciary yegovernment kwete judiciary yemaindividual kana judiciary yeZANU-PF yase muri kunzwa nhasi uno vamwe vanoti nyoka yemabhunu haana kupedzisa kubhadhara Kandira pamagonyeta akatenga kuna Kandira handakana chikwereti naye handimanzwa Kandira ndakamupa Benz yandakamupa Kandira ndakamupa mari ndakamupa cash matracks andakatenga kuna Kandira handira chikwereti naye saka zvokunzi nyoka yemabhunu haana kubhadhara Kandira akasara ne20,000 pamatracks akatenga kuna Kandira handira chikwereti naKandira ndakapedza naye kana achifurirwa achifunga kuti mukadzi wake minister weICT uyo ane ma1 hysteric mamwe anogona kuti andityisisire I don't tolerate that type of nonsense nyaya yedu haisi yemaindividual nyaya yedu ndeyekuti Zimbabwe isununguke Mnangagwa ngaaende vana veZimbabwe vararame zvakanaka musi wa31 munhu wese mumastreet bhiti uri venda bhiti uri mupurisa tikutokuda especially mapurisa ndo atiri kunyanyoda tauti imi mapurisa ndimi minasenda pamberi pedemonstration iyi nemasoja munatsokodza vamwe venyu vaya nezengo akuti tumbwa wakapfeka tonoti mauniforms wazata mwana dzikama yapa munopera apa siyana ine nhawi ndeye vanhu handimazvionaka saka hapana chiri kuzodzoka kumashure tatitaurire Zimbabwe kuti akumana varume chinhu chakakura chi hapana demonstration yemusi wa31 ka haina kubvira yaitika I think musadika ndo yekutanga because yana mohlande yanga yakanaka because haina kuvhara mabhodha iyi yatakuita manje kai yakatoipisisa because ichavhara mabhodha ende kumba kwaMnangagwa kuchaendwa ende zvigananda tiri kuzvidhonza mastreet vanhu vakatora mari yedu it's time to run away now because musi watiri kupinda mastreet musamofunga zvimwe tichatyisidzirwa nevanhu vamuri kufunga kuti pamwe ma1 hysteric tokwenda kunotora zvigananda tiri kuzvidhonza mastreet vachatitaurira chokwadi this is a very serious demonstration handimanzwa zvekuswera tichichatyisidzirana kana kuswera varume zvamunoda ndinozvidawo ini nyoka yemabhunu ndikuti panapa ini am very different nachamisa kuti kana mamubira election munhu anomva apeta maoko oenda anovhura mabhaibheri otanga kuudza vanhu mabhaibheri ini zvamunoda if it is going to be a war let it be I want Zimbabwe go back to the civilians ida kuti tigare pasi toona kuti ndiani anotungamira Zimbabwe vachiwenga kana vachipinda vopinda vaine vanhu vanenge vanawo Zimbabwe dzokera ini I'm not a pushover I'm different with chamisa wamunosikira mchiti kana mamubira election anodzokera kuenda kunovhura mabhaibheri if it is going to be a war let it be I'm declare now I'm different with chamisa I'm telling you this yeah I'm different with chamisa ukuthi kana mamubira election yakanoenda unotora bhaibheri otanga kuverenga kuti ovhura mabhaibheri ini I'm different I'm not going back handimanzwa if it's going to be a war let it be I'm declare right this minute
ina handisi kutumwa nemunhu, indotumwa nevadzimu. Handi manzwa zvezvonza nyoka mabhuni chazobudai muri kurota akutaurirai. Tiri kuvhara Harare. Mnangagwa anofanira kana achida hake kuzova ari mutungamiri anorespektwa worldwide, ngaarizaine before musi wa31 because failure, this is head on. I'm telling you, this is head on.